bless you. Regarding kwa church msalama kwa Yesu. Amen. Mfano wangu ngendri pano akuno kukumba kwenu. Kuloga nkasa kwa ndo ngokuya. Ukama wenu wakasipa kwa so tutenda mari ndoda kunyasha zao kupano nasi. Ndo fara ndoda kwa ndo mwana pakati pedu. Apostle Makombe, God bless you. Happy to see you. Tunatenda mali zikuru. Polisi wenga Pastor Masara na mafunzo mpaka kipindi mwana wakitire nyasha. Regaidi Pastor Zakasal zikababa wewe. Bishop Sibata. Na mai na absence ya salama kwa Yesu. Amen. Exodus why don't forget fambe. Tudandika skipa na Exodus chapter 15 from verse 22. Exodus chapter 15 from verse 22. Then Moses led the people of Israel away from the Red Sea and they moved out into the desert of Shur. They traveled in this desert for 3 days without finding any water. Then they came to the oasis of Marah, and the water was too bitter to drink. So they called the place Marah, which means bitter. Then the people complained and said against Moses. What are we going to drink? They demanded. So Moses cried out unto the Lord for help, and the Lord showed him a piece of wood. Moses threw it into the water. This made the water good to drink. Namate. Father, we thank you for your word. Speak to us tonight. Instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. When Israel put down Egypt, being led by Moses, a servant of God, chosen by God to lead people, we find show where God. But after 3 days without water, finding the right direction, finding the right leader, and show where God. But Palipawaka experienced a challenge 3 days without water under the good leadership. Sometimes Palipawaka experienced water, they blame leadership. But this time the leadership is already chosen by God. Even Showway or Irigo, but 3 days without water, but being led by faithful God. Let us say, I lose at the right direction. So there are times you are still in the right direction, but things are not okay. But normally when things are not okay, you are in the wrong direction. But you can't see the family single fungiro wako. Don't forget, our sons that I am married. Cannot tell one of them or Pakada imagine by day number 2 wasina mvura kwani waiko muka pakati openya vanhu kuti ndavati mvamwari yazikuwa this. Guys, let's be real. 3 days without water, you suspect that Moses achadzomwari. 3 days without water, maybe a day maybe manja single day apana futi mvura, and Moses is claiming there are challenges in life. God is not with you. Because I will spend so much time without this thing. Right direction, I see guarantee you will face a challenge. With the right leader chosen by God, I see guarantee you will face a challenge. 3 days without water, yet they are being led by a chosen vessel of God in the name of Moses. So Baba wrote on the 3rd day, so they began to celebrate. Imagination. At least it was not good for them to drink. Mvura yawanikwa, but not the good type of water yavangadi. Vatomupemera pavaona mvura, but memory yavo yetwa cut short pavatesta mvura. Havasisiri kufara, but mvura yavo. Nekuda kuti itype yemvura isingavaitiri zvakanaka. So they began to complain and they cried out unto the Lord. They cried out also unto Moses.
Mose ndobva abvunza Mwari kuti todi, and God showed him a piece of wood. Mwari vakamuratidza chipisi chedanda, because wood nemuti zvakasiyana. Wood is a dead stick. Kuti chiqualify kuti wood zvoreva kuti hachichashandi. Chinhu chiri rejected, chatokandwa, chatosara kuita huni beti. God showed him a piece of wood. Mwari vakamutaridza kamuti kamuti danda ranga riripo. Mose ndokutora muti uyu akakanda mumvura. Mvura ndobva yarapwa ikava mvura yakanaka, good for human consumption. So dzimwe nguva vanhu vakatozofara muti pawakakandwa mumvura nokuti yakunwika. But I've come to preach message yandingangoti the God of Mara. The God of Mara ndiMwari unokuitira zvakanaka, but zvaunogona kutadza kuona uchiona kuvava mune zvakanaka. I will explain chii zvakanaka paMara. A desert place inzvimbo inonetsa mvura. Mvura mudesert inonetsa. So Mwari nekuda kwokuti waiziva kuti the Israelites will pass through this place, ndo vakakonzera kuvava kwayo vachiedza kupreserve this water for the people of Israel. Nokuda kwekuti dai mvura iyi yanga yakanaka vaisvika isipo, nekuda kwekuti vanhu vakawana pane mvura mudesert ndo pavanogara. Vanhu vakawana pane mvura yakanaka mudesert ndo yavanonwa, vanotova nezvipfuyo zvavo. So for God to preserve these waters, nekuda kwekuti ane love for the people of Israel, ndo vakakonzera kuti iva. So kuvava kwayo ndo imwe type yelove iri kushowiwa naMwari to the people of Israel. But nekuda kwekuti vanhu havagoni kuunderstand the God of Mara, vanototi mukuvava kwayo they cry. They were supposed to celebrate pavakatesta vakanzwa ichivava, nekuda kwekuti vanoziva kuti chaita kuti tiiwane kuvava kwayo, nokuti kuvava kwayo ndo kwaita kuti vamwe vaisiye. Mvura ikana yakanaka, vanhu vanogona kusvika ipapo vakamwa ikapera. Kana tinogona kusvika pane rudzi rumwe rwakutokemba ipapo, nokuti mudesert place munonetsa mvura. So kune vamwe vakatobhuya before, ndokuda vakatesta, Mwari haana kuvaratidza the piece of wood. Nekuda kwekuti is preserving the waters for the people of Israel. So blessing yaMwari paMara kuwana faini mvura inovava. Blessing yakapiwa Mary the mother of Jesus kuti mwana wake ararame, inhau yekuti akarambirwa a room yekuti agone kuberekera mwana. Nekuda kwekuti Herodi paari kuya after vanava anongouraya vana vari kuwanikwa muzvipatara munzvimbo dzinoberekerwa vana. So Maria paari kurambirwa ndozviri kumubva kuti abve panzvimbo dzinoberekera vana kuti aende kunoberekera mhuka, kureva kuti aenda murong place yaasingade. But that's the love of God. Nokuti Mwari vakakuda vanoita kuti chawabereka chirarame. Saka kuti chigone kurarama chinofanirwa kubviswa pari kuya disaster. So rejection iri kuitika kusagamuchirwa kwaMaria ari kuda kudeliver mwana kunotaridza kuti Mwari vaida mwana. Rumwe rudo rwaMwari kuna Jesu paCalvary runoexpresswa Jesu paanoti Mwari wangu mandisiyire. Zvinoita sekunge atosiyiwa kuti baba havachamuda. Gamba ipapo baba pavamusiya, that's the highest level of love. Nekuda kwekuti Jesu wakauya kuzofira vanhu pamuchinjikwa. So baba vakaramba vainaye hazviitike zvaakainga. So kuti zvaakainga zviitike, baba vanosuduruka. Pavanosuduruka kuti agone kufa, ndo pavari kupindira mupurogiramu yacho kuti izadzikiswe. So there are times yekuti tinotadza kuinterpret the love of God because of pain. Yet kune imwe pain iri designed by God to preserve what you are looking for. Amen. Nekuda kwekuti dai panga pasina pain iyo, pasina marwadzo nekuvava kwemvura yepaMara haiwanikwi. Tine vanhu vanogona kurejecta today nekuda kwekuti uri kuita pass through a phase ine pain ine marwadzo inoita sekunge hauna Mwari zvachose. Iri nzira yekuti Mwari is moving those people away from you, not they are not good for you. Amen. Vanhu vese vanoda chinhu chakanaka,
Hakuna munhu anoda chinhu chakaipa. So dzimwe nguva Mwari vachizoti chinhu ichi chichazonaka, vanochitendera kumbova moment, a time yekuti chinoita sekunge chakashata, kuitira kuti Mwari agone kubvisa vanhu. Nokuti there are times yekuti people come into your life kwete nekuti vanokuda, vanokuda kuti varikuda zvakanaka zviri pauri. So Mwari kuti akupe the right people anokonzera nokuti anokuda mukuvara ndiye anorevesa, nokuti asingarevese necha yemunhu anombokudawo kana zvichinaka. Kana zvichinakidza zvakanaka pane vanouya, kwete nokuti vanokuda, but inyaya yekuti ndo zvazviri. Kana zvinhu zviri right, kana zvinhu zvikufambira zvakanaka, unodiwa. But munhu anonyatsokuda uye nekurevesa, munhu anouya kwete nokuti zvanaka, but anouya kuzomira newe mukuipa kwazvo. So the God of Mara ndiye Mwari unoratidza kunaka kwake mukuvava kwezvinhu. Amen. The God of Mara ndiye Mwari unozviratidza when things are not okay. So pakudiwa vanhu vanogona kuinterpreta kuti mvura iyi kuvava kwayo kundiwa naMwari kwatakaita. Nokuti mvura iyi ikangotapira hatiiwane. Dai mvura yakasiwa yakanaka hataigona kusvika pano iripo. So the only way kuti Mwari vapreserve these waters for us, vakatendera kuti mvura izovava. So pane kumwe kuvava neimwe pain isiri permanent, but yakaprogramwa naMwari kuti ive temporal, so that the wrong people will not come to you. Mvura yepamara kuvava kwayo ndopane nyasha dzese. Ndakataura neimwe nguva concerning pain ndichiti ukaenda kuna Genesis 3:15 Mwari vachitaura nemukadzi pachitaura punishment after the fall of man, vanoti I will increase pain in childbearing, ndichawedzera marwadzo pakupona, which means pain was already designed by God before sin. Ndichawedzera marwadzo kuda kuti agara aripo, I will just increase. Which means pain is another side of the love of God, and I will give you this understanding. Ukanotsika pane moto, chinoita kuti ukasike kubvisa gumbo rako, unozwa pain, kurwadziwa, kutsva. Zvoreva kuti pain inoita kuti uregere kupera, nokuti ukanotsika pamoto ukaregera kunzwa anything, rinotsva gumbo rese rikapera. So pain is designed to make you live, not to die. Kune pain yakakunakira kurwadza ikoko, kune zvakunoka. Tine vanhu vokuti unoenda kuchipatara nokuti une headache. Yet hauna headache, kune imwe problem, but iri kumanifesta to the pain yekutema kwemusoro. Zvoreva kuti dai usina kutemwa nemusoro, ana chiremba vanotaura vachiti masymptoms. Masymptoms zviratidzo zvechirwere. Masymptoms hachisi chirwere, but masymptoms iwayo ari kapain. Unomunzwa kuti kunzwa mudumbu, hausitomboziva kuti une challenge yemakidneys, nokuti padumbu pako pari kurwadza. Pain inoita kuti ugone kuenda kuchipatara, nokuti ukashayiwa pain unofa. Pain ikashaipa mulife mako, you will die without noticing kuti you are a sick person. That's why you want to get BP is a silent killer. Why? Because BP haurwadziwe, unongofa. Vazhinji ukasandochekwa BP unotofunga kuti hauna challenge iyo, because hairwadzi. Munhu anongodonha otofa. It's a silent killer. Kuna kuti chirwere chekuti dzimwe nguva wakanyimwa zviratidzo haurwadziwe. Hauna chaunonzwa kurwadza, unongofa. So kune pain is designed by God to help you. Dai usina kupira warwadziwa kana kuti wakambokosora uchinzwa chikosoro, dai usina kuzodisika kuti unga une TB. Iwo wakatoenda uchinzi ungokosora, but paukaendeswa pa-X-ray zvakadiscover kuti hausi kukosora, unorwara ne-TB iri kumanifesta pakukosora. So problem yakunza kuchipatara chingori a symptom yekuti uzoziva kuti une problem hombe kudarika yaunofungidzira kuti unayo. So pain pachayo is the other side yekuratidza rudo rwaMwari kuvanhu vake. Romans 8:20, all things work out together for good to those that love their God, the Lord. Those who are called according to His people. Zvoreva kuti panoti oona kuti zvese. So kune imwe side ranotadza kuinterpreta rudo rwaMwari. Joseph paakudza murume ari prison tikanga wabuda kuti rangarireo. Bible rinoti murume uyu akabuda ndokubva aita 2 more years. Akakanganwa Joseph.
kukanganikwa ikoko yake program ya mwari kuti Jose aubude nokuti another man akurangarira unobuda nokuti kuna mambo ane chiroto chekuti kana wabuda uchiinterpreta unowana a position better nokuti ukangorangarirwa chete nemurume abuda you become free and useless saka unofanirwa kutombokanganwikwa yatara nezvinokwa nandiro kuti pale pamba tinotaura kuti beware of enemies. That's a lower level of warning. These days beware of people who love you. Pamwe pacho takaudza vanhu kuti chikamuengi muwengi wako mazuva ano muwengi wako adesign a strategy yekuti anotoere kutorwasha chinokurwisa chinotanga chauye kuti ugone kuchiaccommodate. 1 Kings chapter 3 verse 16. Vakadzi vakabira navaigara vese. Bible knows two prostitutes who were staying together. Chakaita kuti vagare vese kuwizana. But mumwe akazoburitsa chokwadi kune mumwe wake kuti ndiri baba. Dheira akafirwa newake mwana ndokubva akaongora. Kudati unofanira kugara nembavha yako. Motobvisa hendi mese uchidira netsotsi rako. Musi waunoita zvinobatika ndopaunoziva kuti mumwe wauimba. Haakachinzwa umbavha hwake kana usina chinhu. Saka unoti kune vanhu vanofunza kuti vanokuda iye kuti hausati wanyatsokudira zvakanaka. No enemy yako iyoyo. Haadi kuti break forth another level. Anokuda ungori zvauri. Haadi kana zvakanaka zvaitika pauri. But already wakaakomodeta munhu iyeye muupenyu hwako. Akatokazwa uchirumwa mujaketi. Ida iyoyo haisi kure iri mubhachi. Inotokuruma zveimhembe. This is made by Mokoma. Which means you need to walk up the accommodate life. Pain. My wife for Ruth was to celebrate one of Boaz. First stage is the stopping stone. Could I even have Boaz? Was Boaz anakurora simskana akurora simuna mtamnemi wanamsenaka. So when we actually one naka is said you can't fulfill. So what you celebrate kuti Ruth wakaro wana Boaz. The first thing is to celebrate, you know, a stepping stone. So there is a blessing yatinotadza kuona nekuda kwekuti the God of Mara anoratidza kugona kwake mukuvava kwemvura yacho. Chaita kuti mvura ivave chii? Kuna Mwari anoziva kuti mudhezeti uno pakasvika vamwe vanhu vakatangira Israeri inonwiwa ikapera saka kuti vanoitenderedza vakapakomba vakatadza kunwa. Saka mvura ingovava before my people come. Vanhu vangu kusvika vauya gara uchingovava. Saka uchiona pane nguva yekuti kune vanhu vakamurejecta nekuda kwekuti Mwari une zvaaida kuti uregere kusangana netaipi yevanhu ivavo. Nokuti dai vanhu vavo vakasvika zvakanaka vaimirana newe ende vaitomira newe vaitokufarira. But nokuti havasi vanhu vari right, Mwari akavanza kuwe kugona kwako nekuvava kweupenyu hwako. So neupenyu hwako kuti uri kwaunovava but uina Mwari. Problem ndeyekuti tikafamba 3 days without water, we think we're in the wrong direction. Thank you. Yes. Jesus. Ukashaiwa mari muhomwe wakaipano kuzoti hauna mata, hausi serious. My challenges sometimes akainterpretwa as if tiri mu wrong direction. So tonoisanda kuchekera kuti kutamchechi kwenyu kwako zvako zvinoita. Neti uri pakadays ekuti hauna mvura but you are still under the good leadership. Yes. Mvura inoshaikwa for 3 days uchitungamirwa nemunhu akanzwa Mwari zvichokwadi. Challenge yatinanga munhu ndeyekuti vanhu vakanga Mwari kuti kuna Joshua tendererai masvingo ete for 7 times. On the 7th day masvingo ndokubatwa. Which means on the 50th time there was no sign. And usafungudze kuti vanhu havafungi havana nharo havari zenzi. Matendera masvingo ete imo 5 times ukati mukati muchikwata inoti vakomana tinofanira kutenderera. So when leading people make sure ziva kuti vanhu vanofunga vanorizena. Unataka kukuza wewe unafunga shibata mtakatifu mzana utakutendeleza bana. Ona mzana hati malika kile karushowe there is no sign. There was a time Elisha had prophet that if you like the sea will rain, but the ditches will be full of water. But there are times that God will not give you a sign, but trust you, something good will happen. Yes.
Show me any sign you will not. There's nothing you don't there. But I've come to tell you these 2 days without water has not the wrong direction. My God. Thank you, Lord. But I don't want to wish I was never the one Baba Bassage. Yes, sir. We are not getting nothing one. He can even Lima. My no what let there be like no one shades. Ask my name. Lima no Faratoga. Lima Rakabuzo, come on, what let there be like. As not what that's a woman. But Shagaden had not a creative ability. And God created the moon to rule over the night. And the sun to rule over the day. Which means challenged by Muzoka. Even then, as you will Yanzi, or coming from Namai, or Fita School. Not if I want when the enemy comes like a flood, the spirit of the Lord will raise the standard. So that when they standard, you know what age was when the enemy is coming. I raise the Lord, you know what age when you fight up any Mawina Jaita. There's always one that was not the devil. Waits for God. But she got a sense is as for salad. When there's an issue back over, the devil walked in the Judas are taking such Jesus and the changing. Without a push up program, the devil walked up in the Judas. Judas are taking such Jesus pays a mass of changing. Jesus about it is finished. I shall then Judas. They were not away. Could you show me that the negative side? You push at the positive agenda of the plan of God. They complain. Why? Because they needed the revelation. Imagine 3 days without water. Mazuana Fura, more less like I make it. Makono silibaba usiru shai wa basa. Whatever unaona basa, alibagari. And you think God is not on your side. Yet people sabbatara kwao, ukaramba ulipo, God will show you the way. Unato so utawala utawala bado masika badala sibali shakada zini kati. There are times when you don't have to name what I did Shakanaka. And it's not that I did Shakanaka. We know ya. You didn't get it mad. You know that. But no vote. But no vote. But they might not matter one way. One way, mad. It sounds stubborn and tough, but it's true. There are times when you want to people are saved. Chichipiki sana nje uonda. But here achitoziwa kuti mukuvava kwayo pane timu randiri kudziwa. Yes. Zvineva ndiri kuchengetera zvinhu. Yes. Zvinoita sekunge Mwari haasi kukunzwa. Nekuda kwokuti tine mastandards, tine mameasures atinawo kuti kana uina Mwari chaiye haukaite 3 days usina mvura. Nekuda kwokuti une matestimony evamwe wakanzwa. I always tell people the testimony is not to those later Mwari. Zvinoda kuti ndo zvakaitwa munhu ataura iye naMwari wake. But to you, your case can be different. Yes. Now, the same Jesus, not even blind Bartimaeus, sure, just a spoken word. Bartimaeus akaona. But in John chapter 9, anakanya mavipasi, anasema of, anamu sure, don't gaze. Connect to the blind, anapita kwake with different, but the result is the same. Anasema bravo. So, I don't feel like I was going to testimony have blind Bartimaeus. Kuti ndakasema naye akatichiona nikaona iwo apisa mavuya suspect atinashiona naye. Anozotaura kuti ni Kristu chaichai. Because there are times yekuti you are blind une mavu. Unopiwa testimony nemunhu aiva blind asina kuiswa mavu. Sekuti unopisa wako mabvisa kuti anofika asiri amene munhu anokondiwanzira upanapa. Why God never know by experience, but he misses the revelation. Moses,
ndiye Mwari akashanda naJoshua. Akatomuudza kuti sezvandaiva naMozisi ndichava futi newe. Vachiona kuti Mozisi paRed Sea unotambanudza tsvimbo povhurika vanokrosa. Joshua paJordan River haatambanudze tsvimbo, vanhu vanonzi nyika yemakumbo, vakatakura areka vanotoguma mvura yacho votopinda. Zvinoita sekuti vanhu vakabatira zvaitika pana Mozisi vanoti Joshua anoti ida vasingatandavhura zvaita Moses. I'm sure that the reason why God came down and buried Moses. Why nekuda kwokuti vanhu vanogona kutsvaga tsvimbo yake. Nokuti there is another river to cross. Haisi one river yaunokrosa Red Sea. There is Jordan River. Ende vanhu vakambokrosa Red Sea vane formula. Yes. Yeah. Thank you, Lord. Takuda kuzara nokutambanudza sotokrosa. So this time hamuna mudhara wacho ane tsvimbo anonzi Moses. Muna Joshua. Challenge muupenyu takainterpreta tichingoti uri kusina Mwari. Zvava sei mwainguvava sei una Mwari? Sei maspenda 3 days iri muina Mwari pasina mvura? So there are times yekuti ukatarisa your case unorelata nenyaya yekuti vanhu vakutaura zvakawanda. Kune vakatoudza kuti vari kukutungamirira ndo vasingazivi mafambiro. Dai mauya kwedu. Inchakadiscover kana kunaka chinja chetu hachindibvezi. Raishandisa kwaakabuda dhora nendono. Kunatamezwa kuti aiwa kukoromora richinji. Pamara pane mvura inovava. But vatotungamirwa neshongwe yegore kuenda pamvura inovava. Vana Mozisi muranda waMwari ari kufambisa vanhu 3 days without water, yet he anointed and appointed to lead. But the direction kufamba nimuna nozwa Mwari 3 days rasi. Ndozvimwe zvaanokuratidza izvi. 3 days no water. Nokuti akadzwa Mwari. Kwaigona kuuya vanhu kuleadership wote mudhara muchengetsoona mafambiro tadipinda nekusina. And remember kuti vanhu vachema kuna Mose. Mose wanamata Mwari haana kuti change the direction. Haana kuti ndakunaisa mvura iri fresh iri. Vanhu vari kufambira nawo naMose havana kurasika, but vane challenge in right direction. Tine vanhu vakainterpreta nzendo dzavo naMwari sekufunga kwavo, nokuti the God of Mara ndiMwari unoratidza rudo rwake mukuvava kudarika mukutapira. Kana ari Ruti kuti anorwena Boazi mumunda, pana first kids when Redeemer akapiwa opportunity akati azviite. Zvora kuti kunzi azviite nekurambwa ikoko ndo zvakaita kuti Boazi ati kana iwe watadza ini ndomutora. So pane mukana wokuti kurambwa kwako kuri kukonzera kuti Boazi newe musangana. Yes. Saka unofanirwa kupemberera kurambwa, nokuti pasina kurambwa Boazi hawanikwe. Unodiwa nezvisizvi. Saka kana murume aramba nokwakuudza kuti ine mwana mutidadiri anofandisina. Dama mukuru yakakuda. Plani yeMwari naBoazi muupenyu wako akasina. The God of Mara. Unogona here kuinterpreta rudo rwaMwari nekunaka kwake musituation yako. Nokuti kana ari Daniel kukandwa kwake mugomba reshumba isaine kuti arikushaya mawitness vanomira naye kumubatsira. But mawitness akanaka ishumba. Why? Because dzikasamudya dziri kutoudza mambo kuti uyu ari correct. Ukakana ari wrong tichakuratidza. And zvichowani the wrong guys pavakakandwa vavanoti vakadyiwa. Which means the lions became the better witnesses. Moto washadziwa Meshaki Abednego uripo ungoprova kuti vari right. Saka kuna Mwari anokurega uchikandwa mumoto wacho. Three days. Asitsungaira murechi. No water. Shongwe igore pamberi chivatungamiri. And I want to show you something. Nyangwe vakava nenyota for 3 days vasina kuwana mvura. Hapana vaita problem. Panongodzi vaingoshaya mvura chete. But hakuna akafa nenyaya yetest. But there is another blessing yekuti nyangwe uri mukushaya but hausi kufa. Uri kurarama muzvishoma
pasina zvombe zvinooneka. Ukatiudza vanhu salary yako ndizvinobatika muupenyu hwako, vari kutoshandisika kuti urarama sei. Wasada kuzoona kuti kubvunza kuti urarama sei. Wazere mari zhinji vari kutoti mari haikwani, unzwa iwe hausvike pana vakota. Uchoti nditonde mhuri. Uchaura nepasai, urarama sei. Wozi mari yako wanoshandisa kudhata kana wanoshandisika. Seriously. Mari yaunoshandisa iwe, yaunoshandisa pamwedzi kurusana, idhata. Zvokuti akakunzwa ndoye unotambira, anoita mubvunzo kugara nyika iyi. For 3 days without water, they were still okay. That's another blessing. That's another blessing. Yekuti mashoma iyo, pamwe pacho unozai mukadzara with the issue of blood. The greatest miracle yanga story kuhealing yake. Yaiva yekuti she was a survivor. Despite that challenge is not easy. Bleeding for 12 months you can die. For 12 hours you can die. For 12 days you can die. Imagine 12 years. She was a survivor. Nyasha dzaiva nazo mudambudziko rake iro dzinotyisa. Iwe ausatombo experience anamuzwa vanhu anotaura kuti padaida kuna chiremba akatoshamisika kuti uri kurarama sei, alifana unenge upenyu. Atora mareading yese acheka BP and everything. Anototi aiwa hakuna munhu anorarama akadai so. Mareadings dana. Uye kune dzimwe nyasha dziri beyond science dzekuti doctor chaiye will be shocked. Kuti hakuna munhu anofamba neBP level yakadai. I remember one day to hospital. Kuna mwana vaibvunzwa namadoctor. Kuti ndine macheka BP nemareadings azvanzi. Mauya muchifamba zvanzi. Sanzaiwa azviite. Scientifically azviite. Level inofanira kuva uri bedridden. There are people vane nyasha dzamwari. Dziri beyond maripoti emadoctors. Naivo anachiremba unosvika paunoshamisika kuti munhu life yake imara inomara. But 3 days under the leadership yemunhu akanzwa Mwari, and things are not okay. Dzimwe nyasha nekumugona kwaMwari dai wakuona munguva yekuti nebasa racho haushande, but you are feeding your family. Kune blessing yekuti hauna kupiwa zvakawanda, but each and every day God meets your needs. Pavaiwana chingwa murenje on daily basis, vanga vasina chingwa chakawanda, but vaiva nechingwa chezuva nezuva. Sakuda yaMwari. Saka tozona kuti panozopera mwedzi ukazoweka mari yawakashandisa yakawanda, ndokuti unoshamisika kuti but handakwana yakawanda, nokuti mari zhinji ishoma yakaunganidzwa. Hazvigoni kuexplaineka kuti akomana ndakafamba sei pa 3 days ndisina pa 3 days wanoitodya, but hakuna inwa mvura. Izvo zvokuti ukapedza kudya utonwa mvura iyi radhirama 3 days vanatorova sadza papasina mvura yetiyo, vana vachidya chingwa chavo ana mvura ende papasina problem, vakasurvive. Dhera vanoti mvura taiwana, mvura yaudza ndipana patinomara ngatinwike. Asi Mwari varatidza Mozisi muti uyu akanda that piece of wood, mvura ikatapira. Ndakati ipapa mukusaziva paunofuna ndopavakafara, ndopavakati tazoona Mwari ashandura mvura iyi. Gamba Mwari muzhinji ari mumvura inovava, nokuti ndo rudo rwake rwaakakuchengetera mvura yacho. Nokuti ikangonaka chete haichengeteki. Dai zvanga zvakanaka pane munhu wako, dai akawanikwa newamona. Akatora nakabhuroka akazoita mari. Imagine dai anga nayo kubva kudhara. Waifa uye. Vanhu vamakazotora vanaitoti washayei. Kuda kuti ndonguva yawakawarirwa nyasha iwe. Dai zvanga zvakakunakira kana iwe akasika kutorika.
So Mwari pamara ane miti anoita kuti zvavava zvikudetsa so ndoba unotora nemunhu wako zozitapira zvako but ndakaona inopa Facebook danzi dai wakandoona kudhara waona mapicha acho ekudhara if you've seen me before hauna kudira musha before and after. Before, you don't see that. Tell me, before you go home, tell you for a nation. No, but I will know after. I see you. Ani class yake kwa after. But whatever mtenda unopina class hiyo, wewe before. Now after me so much. The God of Mara. Hallelujah. Kama penya shambinta kwa taruru wake. Even resisted, even plan your way. Come Mara time. Can we not solve these people? They love me. These people, they are faking it. Yes. But when we are Janaka, they are going to say Janaka. But they are different. The right leader, but there was no one for 3 days. The right leader, God showed Moses a piece of. May God show you the solution. Amen. But your story must change. But there is a solution. I'm sure this piece of wood was just a picture of the cross. But it's a difference. Kana zvina Jesu mukati zvine difference manje. Azvifanani nekudhara. Nokuti kudhara Peter aitoraura obata hove ototengesa kuti awane mari. But paakaina Jesu akati chibata hove ine mari kudhara. Hove yacho yakabhadhara yega. Kana vaitoti vakabata hove ototengesa ona mari yerent. Makadiwa rent yekutempo. Jesu nobati unapita chibata hove usaitengesa. Yakabhadhara. There will be a difference. Can I the way as long as you know what you are passing through. But you are even God show me the peace of God. God show me the solution. Situation image God show me the solution. That one way but I find Makani shikitira mwalimu kubala kwayo. But nokuti ndashika mulizi wayo. There must be a change. Mamwe marunza kanwa mfurahi gachangwa ino baba uirekera. But nini kanwa ishibaba. Inora kwa nilipo. Nokuti nosiwakuti mulimwari. With the solution in the situation here. Let us begin to pray. Father, in the mighty name of Jesus. The God of Mara. The God of Mara. The God of Mara. The God of Mara. Mwalimu shinovara. Mukubala kwacho. Tinoona nyasha zeni. Mwalimu shinovara. The God of Mara. Mukubala kwacho. We see your grace. We see your favor. In the name that is above every name. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The God of Mara. The God of Mara. Kushaifa wengura, kuleta basho, munoranga mwenye mari, Baba nilimunamaka, nyasha zenyu, Baba sari kubala, family free kubala, Baba kazoni kubala, jina kuzei maiwa. Show me the piece of wood, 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 in the mighty name of Jesus. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us.
mukubaba kwazvo taona rudo rwenyu. Nyangwe nemumarishoma Mwari taona nyasha dzekuti mhuri dzedu dzachengetwa. Munyika yevatorwa yatisingagamuchirwa Mwari, mhuri dzakura, mabasa ari kushandika. Mazvita Baba, in this maritime we see your love and your grace manifesting in our lives. In the mighty name of Jesus. Baba, tanamata kuti vane masituations ari kuvava vapeime semweya ngavaone the solution Mwari. Haisi kure makaratidza Moses, that piece of wood was close to the waters of Mara. Mhinduro haisi kure Mwari, meso edu ngaavhurike, zvinovava ngazvitapire. Takumubva from bitter to better, kubva mukuvava kuenda mukutapira, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. God bless you. Thank you so much.